Koita imwe tsika yamuri kufanira kusiya. Ii zvekare munofanira kuti muitsvete. Handiti. Pane wanhu kadzi vanosikana vanoti vakaona mufeso wafarira, mufeso waada. Munoita system yaya munoti kuekta. Kuektira munhu, kumusidzimudzira chivaka shure, kumungomitira zvinhu zviri nice nice. Then mufesi osiyana nazvo oignore. Hakubatika nabendekete zvaro. Iwewe wakufamba uchispread the news dzekuti akapusa. That's bad. Uri kunyepa. He is not interested. Haana kupusa. He is not interested. Usanyepere vanhu. Isusu patokura kudzwa kutokuda papa wakatika itika i. Ukatiratidza kuti haudi. Takambo unenge wakapusa. Unenge wakapusa. Hauna kupusa. You are not interested. Saka he is not interested. Haana kupusa. Kana mufesi akuignore uchimuekitira chirokada kudonhedza Zambia usina kana chi. Chirokada kudonhedza sketch. Haazi interested. Number one. Number two. Pane vanhu vanokumbira mari. Vanokumbira kutengerwa zvinhu zvavanokumbira kutengerwa. Wakumbira mufesi vanokumbira fesi yeye anotengera ukangosangana naye kupi ukati ndipo dola anokupa ukasangana kupi kuti ndengerewo drinki anokupa ndengerewo airtime achikupa kanyarara. Wakufamba uchispread the news dzekuti ndiri kumudya. That's very bad. That's very bad. Munhu hausi kumudya ari kutongotirika ndizvipe zviende kana kuti anotongonakidzwa nekungokupawo. Iwa kufamba uchindiri kumudya. Zviro rewe izvo zvokuti ndiri kumudya ayo ndomudya uyo. Iye ari kukupa nemoyo wese. Haana zvimwe zvari kutarisira from you. Pamwe ari kungoti ngazviende. Iwa wakuti ndiri kumudya. That's very bad. Number two. Number three. Musafambe muchiti haningi yakaomera ningi yakapomera hapeka na senti ningi yakatai. That's very bad. Tanga waongorora munhu anozonzi akaomera kana waona kuti anacho cha chikuomera na chacho chacho. Unoti munhu akaomera iye asina. There's a difference between being broke nekuomera. Kushaya nekuomera zvinhu zvakasiyana izvozvo. Inuka tosangana dei titokuda kutoparadzana ndisina kana chandombokutengera kana ndisina chandatombodya. Usati ndakaombera ndei ndisina. Stop it. Stop it. Stop it. Fuck off.